Muroora wangu kufa kwakaita mwana wangu. Kudini? Kufa kwakaita mwana wangu. Akasara akagara hapo. Unenenzani? Gift. Haiti gift zengu. Agara hapo. Ndokubva muda. Ndobvaenda kupurazi. Mira saka saka kaitani? Gift. Alright. Ndobva buda kuenda kupurazi. Aenda kupurazi ikoko hakuna munhu wakaioneka. Munhu akangozviendera. Ndobva ndokutorwa nomwe murume. Ndogara nemurume makore 5. Ndofunga tikaverenga nerinoverenga kudai kuti anga kuda kuita richitanhaka. Izvozvi munhu anozvimba munoona akaona akauya. Akati shoko rakasvika ndaro mumusha mangu. Akati inini baba ndauya. Mwana wangu ari kuchikoro. Ari kuteereka ndapedza chikoro. Ndoda ndogara pamba. Saka ndoda kumugadzirira imba iyoyo. Ndikadaidza varume wake vamurume vekunomuzwe nyaya yokugadzira. Inini handitenderi kuti avake ipapo. Ndiva chizwa mwana azvipira. Mwana wechikoro anoya kogara padongo ipapo ega chirudzii. Zvika ndozvaaronga. Mai hazviti. Uye kana kuti mimugadzire pamba ipapo hazviti. Iye kana aona kuti akura achauya kuno mumusha. Isu ndisi tinge toona kuti mwana wedu akura. Anogona here kugara pamba ipapo. Togarira imba iyo ogara. Ngauye agari kuno vamwe vari panapa. Tigirinoka anongogara zvamagara anoita wangu. Ende kuti anouya kugara padongo ipapo hazviti. Sagadzire imba iyo mani. Taparadzana paya. Mazuva mairi. Rechitatu. Ndakaona imba pane mumwe murume andopaina imba ingada kuti agadzire. Chibva ndaendapo. Ndikati changamire makariva tiripo makati muri kuitei? Handinoda kugadzira imba iyi. Ndikati pamusana pedyo ndatumwa nawamwe mai. Vari kuizwa vanogara kwachimunhu. Ndikati ndichaona mai wacho. Ndaenda kumba kwangu. Nguva duku duku musi wacho ndoni mai vavo apa. Wakubatsirana nemurume uyo. Ndatora mwana wangu mukomana muduku. Angari kubasa ndikati iwe uri kuona zvakuitwa pamba. Enda timoona kuti zvirikufaniswa sei nekuti panapa takataurirana. Ndikati imba yemusagadzira. Kuri kukura kwemwana ndichamugadzira imba iyi. Zvino yabva kugadzirwa here izvozvo. Ndakasvikapo mama. Ndikati mamuka here? Tamuka mamukawo. Inini ndimwana kuti ndagara pasi. Muroora wangu vaindidaira akamira. Ndikati ko marimwe zuva takataurana kuti imba yemusagadzira. Ivi nhasi makutsvaga munhu anouya kugadzira zvisheu zvafamba sei. Anzi aiwa inini ndakutaura chokwadi kwatsengu. Ini ndiri kuzogara pano. Pandikugadzirisa ndiyo imba yangu. Ndiyo muchandichemera. Ndipo ndichafira panapa. Tikati murume uyu achiti kudini. Ndikandianaka kutaura kuti ndine murume. Asi murume wauya chikomba. Chikomba? Ko murume wenyu kanzai vasi murume. Chikomba chiya. Ndiri pandaona kuti kupindurana kwatiri kuita uku zvinonetsa. Vakuru vakati kana makuita zvinhu zvokuzotaurirana. Mumwe anoshandisa hasha, mumwe ashandisa injini. Endai kuvaridzi atari. Vakuenzanise nyararo. Saka makanoona ndichisvika kuno. Ndiyo nhau yazve. Izvozvi kutaurwa. Pakutanga murume wangu akazvika 2009. Mwana wangu ndasi mwana wangu ari wairi. Mumwe achari grade 1. Mumwe ari ne 3 years. Ndakagara pamba ndichitengesa hungu. Chiendesa vana kuchikoro. Musikana namba wekutanga anga akuenda form 1. Mudiki wacho akuenda grade 3. Pandatoenda kwavari zvakuti kuti handina kundoaoneka 2008. Ndatoenda kuti baba ini ndakuenda 2009 musi wa 7 March.
ndobva ndatoenda uyu anga form 1 musikana mukuru akanga asiwa aye grade 1 inini ona baba ndakuenda kuprasi kushanda izvi zvakundiremera prasi ndiri kurwara ndakamborwara murume unganisiya ndichirwara vandazoita kenza pamusoro kuti ndirambe ndichatakura huni ndichindotengesa kwazvichaiti uya akuenda kusekondari prasi ari kumashure ada kuenda futi kuchikoro zvikanzi ihuni ndobva ndatoenda kuprasi kweko ndatoshanda kubva 2018 ndiri kuprasi ikoko musikana umwe wacho uyo akati akasiya ari grade 1 first term aroorwa kudaro achibva auya kubvisirwa ndine mwana inyofa ndabva wangoenda kwana sekuru wacho wotambira mari wachibva ngoti ena hana kutaura ena hana kuwana kana sendi vandangonyarara saka pakangoti gare kupera kwa October kwaNovember ipapa ndopakabva arambwa akangorambwa mwana zvisina kana direction anika mwana akasvikanza mwana bvangu yakanzi mama ndarambwa ngati nyaya yezvako hanzi ndadana nababa mwana yanzvadzi yangu ini vanangoti aho vanangonyarara ndopakanzi mama zviri nani ndaitoenda kubasa mawekisuti angu zvizvi ndiri kuprazi pachigudu ndichitoenda kubasa vanati azvikanzi mama zvichiti nani muchisiye basa muendenyi kumba mundogare pamba ndaenda kubasa rokuchengeta inechii nemuzukuru wenyu vandataura saka ndakachiti ndochienda kuti ndinotaurira vana baba vanobva vati mukataura muchiti muda kutondogara ipapa zvinonetsa nenyaya yekuti watogona kutongokudzinga nekuti mai mamupurazi kumogara mune murume ikokuti vandataura iti vanangonyarara ini chandakaita kuti ndisamapindiro taiva ndikundowaka ndakaenda kumba kwavo ndakuti ati baba ndadzoka ndakatanga kuenda kwababa baba mune ndadzoka kanzi mima hazvinani ndikuti mungati mima adzoka pambapo dai vari wana wauya zvitaura izvo ndikati akorire naanoita here anga ari musikana wekuramba zvikanzi nababa mune vanoita vandatotora rino vataenda tasvika payanzi pana baba vataenda pana baba ndikwasvikonzi nababa mune imimi pamba ipapo hatichati kana kuzokuona ini kana gumbo renyu kana kubata imba iyoyo vandati kuti ndipindure andati hazviiti ini ndafamba nyaya ndogona kurohwa ndiri kumba kuwana ndotariswa makezi andafamba kubva uko kuya kuno kwazviiti vandanyarara ndokandakati zvikanatesa mama moita sei ndikati ini ndongopfirira mwanangu zvinenge zvazoshata tinongodini tongotangirawo ipapo inini handisina kurohwa ndaindiri kubasa zvikanzi vatagara vandatotanga kupfirira wachibva wauya achibva kubvunza zvivanzi awa mai vacho vatoenda apa vari kudzoka manje vandiri kushandira panapa wadzoka wakatouya nababa munini komai tauya Muroora kati tese tagara pasi takapindira takagara pasi asi pazotaura baba munini kuti iwe makadi kuenda kwani nokuti pekutanga mwana wangu ndakamitiswa yekutanga ndi kuchikoro zvikanzi maadi zvamaona kuti mimi mabva apa maramu vaenda kupurazi makudzoka panapa maadi kuenda newana iwawo kumusha kwenyu kana kuenda kwamakanga makaroorwa kwakababa wapure ndati baba munini zvamundacho kwaba wapure izvi zvandakaya mumusha menyu mamisingazivi ndine mwana here inga maizviziva wani zvikanzi izvozvo zvazvinei nesu itobva ipanapa ndopandakazwa kanzi mimo yamakaroorwa kwandikati pamunini kwamakutaura uko kwavo ininiwo ndiri munhu wenyama pa ndakatotaura chikomba changu ikoko asi musha menyu munhu hatina mvura chadini chauya zvikanzi izvo zvazvitoendati inini hangu taura chokwadi inini panapa ndopandakudzoka kugara newana wangu mwana wacho uyu handinawo panapa uyu muzukuru wenyu ndinoenda naye kupi ndondochengetwa futi kwasekuru kwadzidzira wana wenyu wese kusvika wapedza chikoro here zvikanzi zvitori nani kuti ini ndoda kugara panapa kanzi fero yada kugara panapa mwana wenyu kana azokura ozoya gari ngati atokura kudhara atonyora form 4 this year saka achada kuchengetwa kuzoya kugara pasekuru sei ini ndiripo kanzi izvozvo izvo mai hazvitomboiti nekuti munda ndiwe mwana wangu ndikati baba munda ndiwe mwana wenyu but ini ndakatosiyiwa ndine chirwere kuti wawarira kuenda kwese ndiri kutowawarirawo mhuri yangu kuti idini iende kuchikoro irege uzosekwa wapamberi pamwe kuti baba wacho akafa mai wacho wangosiya wakadaro wasina kuenda kuchikoro inga izvo zvinenge waona kuti muroti muzukuru wangu wezvakazodidi ndopavata iwe fere simukatendi mai awa wani pamuromo waya kutsvaga pamuro wachibva wasimudza naba wani fere wachibva waenda ndovandasara kwakutowa tapedza vapfirira muya vatapedza vandangotakura tunhu pangu tushoma shoma vandaikira zvinhu zvai zvoda kutakura nemotikari kupurasi kuya kwataigara vandatakura zvangu vandaya nazvo shoma shoma zvandaikwanisa kutakura vandaya nazvo vandagara pamba vapadaidzirwa nyaya yemafertilizer ndo vataenda kuti kumafertilizer ndauchida kutoti kweni ndati ndadzoka zvikanziwa hautofa utora fertilizer iyoyo toenda kupurasi ukorimbwa yemunhu urere munhu enda kundokudai wakutopokota bayapati ndataurawana namaizikuti maizikuti akati nyaya inyi inonetsei tauriranai zvakanaka mushiyane zvakanaka ndo vatazoti vatazobvutirana fertilizer iya vandatora topu vamunhu vacho vatora jini embiwa iwo vachibva wasimuka vaendesa nyaya yavo futi kumapurisa ndo vakaenda
taenda mumapurisa kuya svika ndakabirwa fertilizer yedu mai wakaba fertilizer uye yangopiwa chero munhu ane chitu imimi saka ndakakutirwa fertilizer yunavo pataenda kwaroom 13 vatavhunzwa ndohanzi ako ane umbo wekuti hamuna kubvuta fertilizer yemunhu ndiani mandataura kata munotobvunza waigova maimuputsi wacho ndowangatoda svika ipana ane nhamba dzake rikati nhamba dzawandinadzo wafonera futi waigova maimuputsi yake zvikanzi ko mai avari kunoko vari kuti wakaba vari kudzi waba fertilizer wakaba here fertilizer zvikanzi aiwa mai avo wakataura nyaya kuti wakanga waenda kupurasi kushandira vana wavo ende vanawo zveshu wakaenda kuchikoro mumwe wacharumira izvozvi mumwe wacho ndiye akarohwa nekamwana kari kumusana kwamai avo saka mai avo paproti yavo vatati tikanzi mai avo saka toita sei nekuba kwakaita tikanzi mai avo vana kubafira mai avo vari kuti vakataura isho yakuti ndo paproti namba 8 murume wavo akafa makore akati saka kana wanzi wakaba fertilizer iri vari paproti pavo kuba here zvikanzi aiwa nemapurisa ayo zvikanzi saka hameno zvikanzi saka toita sei zvikanzi chiitonga ikoko zvika nemapurisa ayo isati chaitonga nenyaya yekuti mukuti makagoa according nepemit baba hawana pemit saka imimi takuidzosera ikoko moipedzera ikoko zvikanzi nevanhu vaigova fertilizer zvakanaka ndobvatagara patakapiwa mafertilizer musafe friday ndopa yakambotarwa nyaya yacho chibva ndazopiwa fertilizer yangu yakanga yatorwa zvinzi wapei fertilizer yavo nekuti mavandu vepapo zvavo musi wemandi tabva fertilizer ndopa ndakazoona chisamoyo chako chinzi manga kwamambo mukurambira pastand pani pangu navatezvara ikataiwa zvakanaka tinoenda inoti namba 8 yamutaura ndeyani ndeyangu nemurume wangu akafa pamuri wakandepeiyo mutori nepemit nebhekirati murume wenyu mwana wewavo iri pachena tonga iyo iri pachena chena kukurumidza kutonga iyo mutemo wedu wenyika unowanza kuti murume kana afa mukadzi ndiye anosara pamusha newana kana mukadziwo afa murume anosara wozoro rake ndo kuziva kwetinoita kana kuri kuti kwakudzingana kana nyaya yakadaro hameno kwamuri changamira asi chetinoziva nechekuti pamusha pevanhu vairiwa murume nemukadzi ndo vanoriritira musha wavo shangamiri yataurwa naishe mataki ndiyo chaiyo maspausi mairi mukadzi akafa zvasarira murume akafa zvasarira mukadzi both maspausi murume nemukadzi wakafa vose zvosarira wana pamba pavo mai avo zviri pamutemo asi musati mandambobvunza iwe tsengo inoti namba 8 ndeyani ndeyagiti tsengo mwana wenyu mwana wangu pamusoro ichangamiri pana mai guru nhau yakanetsa ndeyekuti amai pawakabva mumusha wakaenda kunowanikwa ndo nhau nemurume wawakawanikwa naye tinotozivana nekuti tinogara nzvimbo imwe chete unayo here umbo hwekuti wakandowanikwa umbowo ndinotowana chete mukunge iye atenderwa kana kuti adaidzwa nedare achiuyawo pakati pedare achiitinesa akati hana undorora nekuti kudarika kuuya munhu mupa uziva kuti anouya here achitaura kuti ndakarora ota kuti hana umborora chokwadi changamire kutaura nekuti kuroora kahunge akaenda undobvisira pfuma ndozvinonzi munhu akandorora ndo zvatoti mune umbowo here hwekuti akaroora kwete kuti umbowo hwekuti hanzi waishirana wakati ni mtoro munhu wenyama murume ndinotomudawo ndinamboya nemurume mumusha menyu ndichikutaura changamire tinoda kuti paurikutaura ujekezi ndo zvatinoda kuti ujekezi ipapo kuti une umbowo here kuti akandoroora pakuenda kundobvisirana zvawandira kuziva aiwa ndati une umbowo here kana usina kasaka zvitibatsiri next
Mai varatidza kuti vachibuda musha vakatooneka kuti chamboenda kunoshandira vana zvekutakura unanja zvidi hazvichazvikwanisa. Nyaya yanga iri pamai ava vana kubuda pamusha kuti inini handichadi pamusha, vakati ndiri kumbonoshandira vana. Saka pakushandira vana access yekudzoka itoripo yakakura because pamusha pavo nemurume wavo pari muzita ravo, hapasi muzita rababa kana ani nani. Andoni pakaipa pamai ava gachaname mai awa chokwadi zviri pachena nyaya yemamiriro yakaita nekuti mai awa statement yavo iratidza kuti zvawakabuda uchindoshandira vana waakutodzokera mushande wavo uyezve vari kudzokera nevana vavo, hawana kubva neumwe mwana. Statement yekuzi wakanga wamboroorwa wane evidence yekuti wane mwana ere weumwe murume waanotiwa nayo ipapapo. Zvino kana zvisipo izvozvo nekuti nyangwe dai ngatitaura nechokwadi chizere zera ravo semunhu wenyama zvedi kana wakasunungukanzwa kuti inini pari zvino zvanzi mutemo unoti afirwa asununguka akaona kuti zviri panapa ndaakuda kuti inini wenyama yangu yakuda kuti dai nyangwe dai wakaenda wakadai asi wadzoka pamusha pawo chimiro mushande wavo nemhuri yavo yavari kuti nondigari navo toda kumbotaurawo vakavachangamiri ini ndiri kuti avo baba vari kuti musha wemwana wangu, mwana wavo ndiye anova murume wamai avo wanova waridzi wekenga vari waridzi wemusha iwoyo. Saka baba havachisina nhasi simba rekunotonga mumusha muna mai avo. Mai ava ndiyo amuridzi wemusha iwoyo pasina umwe munhu anoenda chinova distant. Kana wakabuda wakaona mai ava kana wakaenda kwegore rese wachinogarawo muimba yeumwe munhu wasiya wakiya madhoo avo musha wavo mai avo, baba havana kodzero yekutaura nezvemusha wamai avo. Pamusoro chengami ndinorangarira kumashure takambouya zvemudare muno namaidwani Thomas Tsengo ndina mukoma wakafa. Takambouya zvemudare muno taita sekuti takanomangarira chikomba chakange chakufambidzana naamai guru kumazuva. Saka tauya muno mudare mambo pakange pamazuva amaenda muina ishe mambo Redzo wakange wachitungamira dare rino dzigiti. Saka patakauya muno mudare tichikurukura vakauya nababa wavo, baba wasara nhasi hatadziva mukuru akanga ari muno tichitaura zvenenhau chikomba chakange chapo. Tezvara wakabuda pachena wakati mukoma wenyu wakanga wasina kundiroorera mudare muno. Dare rino rikatitonga isi kuti aiwa inima mucharoora amaya asi maakuenda kunobvisira vana ndiwo maakuenda kunoroora muchabvisa pavana vairi muchabvisa mombe nemombe yekuroora vana kwete amaya. Dare rino rikatipa kuti tiende tinoripwe nechikomba chakange chaapo panguva iyoyo chakanzi chigonoripa mbudzi tichiripiswa nedare rineri. Saka kubva ipapo isa hadina kuzoita ido hasha kana kunozvitsvaga takangosiya tobva tagara takada tichigara namai guru. Saka vakadzokerera zvetsika yavo iyoyo kuenda kunobuda zvewachienda wachinotorwa zvino umwe murume wachidzoka futi. Saka izvo zvawadzokazve tobva tiri kuti hedu tsika neunhu hwacho namagariro avo netsika dzavo tinoaziva. Kana dare rino richitongera kuti awa mai avo ngavagare asi tinoita kuda kugezwa nemaoko isu mhuri yepatsika kuti zvochaitika paropa ravo nekugara kwavo kwavachaitika pamusha ipapo vanenge vachizvionera zvisinei nesu isu. ndizvo ndaida kutaura kuti saka hatakupai nguva yekutaura. Ndachida kuti vanhu Tsengo vazive kuti kugara kurikuita mai ava havasi kugara zvokuti kuda kugara asi kuti wane wana wenyu pane mhuri yenyu ndo yavari kutogarira. Saka kana mukange makuti mimi paine zvazoitika vakutoramba wana wehama yenyu nokuti ndo yakagarirwa namai avo waridzi wepamusha ipapo ihama dzenyu. Ngatichekei tingarembese nyaya right. Tinouya kumutemo wehurumende waapo izvozvizvi watinofanira kuti titeedze nekuti ndori muconstitution. Kwaane mutemo mutsva uriko wewanano pakugoverana
pfuma inosiwa nemufi. Mutemo uyu mukandoutyora mukutyora mutemo wehurumende wakapasiswa ukasainirwa napresident gore rapera. Mutemo wewanano uyu unotaura kuti kana paine wanhu airi, mukadzi nemurume, murume akafa zvinosara zvese zvinoenda kumukadzi. Muri kupanzwisisa? Tiri kupanzwisisa here? Uri kuti chii? Dzokorora imi kana muri kunzwisisa. Mutemo kamati wakaiswa ukasainirwa nepresident. Tichidzokorora mutemo kuti kana munhu afa, murume afa, zvino zvinosara kuvese ndezvemukadzi. Ndezvemukadzi. Handiti saka tiri kutenderana nawo here mutemo uyu wakaiswa nehurumende? Tinotenderana nawo asi magariro acho. Tiri kubvunza nekuti wakatosainwa, wakafamba muchibvumirana mese, ukatonosainwa, ndo rabumbiro riri kugaidha kutonga muno muZimbabwe. Iwe musadzokorera zvandiri kutaura. Saka mutemo uyu unosungira iwe neni nesu tese tiri muno. Tese tinosungirwa nawo mutemo wekuti kana mukadzi akafa, inini murume ndinosara ndiine nhaka yemukadzi wangu. Kana inini ndikafa, mukadzi wangu anosara achisungirwa kuwe muridzi wenhaka yangu iyo yese. Handiti? Kana mutemo unotaura tsanangudza, handingapedzi kutsanangudza, unotaura kuna vakadzi 5 wane 10 wane chii, unotaura zvese izvozvo mukadzi. Mutemo iwo unoenda kama muchida kuweka unotaura wane barika zvese unopa. But imimi apa pasina barika, saka ndinongogumira ipapo. Kama muchizoda ndine nguva ndokutsanangura yese mutemo iyo yese. Handiti? Zvichirova kuti kufa kwakaita murume wake uyu, zvinhu zvese zvakasarirwa kuna mai avo. Webva wabuda watoenda kupi, imimi hamuiti magetikeeper anodongorera kuti wabuda nguwai, wadzoka nguwai, warara kupi, waite chii. Mutemo iyo yakutoenda zvakare ichitotaura kuti vanhu wane chapter 37, yamaiziva chapter 37 iyai, kuti mukadzi anotobvumirwa kuita boyfriend, murume achibvumirwa kuita girlfriend. Zvichinzi munotofanira kutorespekta kana akafa uyu anga aine girlfriend, zvinhu zvotondogoyewa zvegirlfriend, zvazviri kugirlfriend zvezvimaigurwa vatori nechi wana wavo vegirlfriend ava vanotora panhaka vachipiwa kodzero yakafanana nechi neimwe wavo mwana wese rudhende rwese. Saka mitemo yachinja. Handiti? Yamunofanira kuti muone kana muchitaura, nekuti munosungwa nemapurisa. Mukasandoiteedza mukaburitsa mai avo, mukaveka ndakuvataurira kwekuenda kuti musungwe. Kana vakanga vakunetsai mai, endai kumalove anonzi echiye madzimai ezwala, musungise avo kuti vari kunetsai, makasiyirwa nhaka. Ende hurumende izvi zvichirikadzidzi nenhau yemavhoti ndo vanhu vanodiwa nehurumende iwa, nekuti ima hamuvhoti. Kukotaura hangu handisi kuti handizvozvo. Wakakunetsai pamuri kubva nhasi, wakauya uyo achindokushungurudzai, endai ndogadzire musha wenyu wewana wenyu wakasiyiwa nemurume wenyu. Zvese zvakasiyiwa nemurume wenyu hapana anotenderwa kuuya kutora kana tsono chaiyo imwe chete. Zvese zvakasiyiwa nemurume wenyu, zvese zvinhu zvacho zvese ndizvenyu. Wega mukandohura, mukasandohura havasi magetikeeper ekutarisa kuvhara kuti makamira sei imimi. Muruzwa? Imimi endai mundoyadzane, mundogare nawo zvakanaka paukama hwenyu, noti kuti mundorwise kuda kutora nhaka yemurume wake newana wake. Right. Kana musiri izvozvo, chimusiyai andogare newana wake panhaka yemurume wake,
inenge ndiye anodya. Afa uyu wana wake ndio anotenderwa. Iwe baba mimi enondoite zviro zvako hautenderwi kuuya pamusha. Iwe sekuru iye uyu even mutemo yeunonyatsotaura kuti imi sekuru baba wake wakafaka pamunofa imimi wana wake awa hawachauyi wachindorwisa nhaka yenyu, inotongodyiwa nemukomana wemupenyu. Mitemo yese yako uyu akatofa nhaka isati yagoyerwa. Tine uyo mwana wemunin'ina wangu uyo baba wacho sekuru wakafa, baba wako wafa, hawana kana sendi ravakawana panhaka yakatorwa yakapiwa wazukuru, hawana pakafa. Asi wakapiwa mimi nanapiwa mukuru wangwari wapenyu wese wakabenefita nhaka yacho. Uyu awa wana baba ake wakafa wayo hawana chawakabenefita from nhaka iyo. Ani mundaraungu Thomas uyu mwana wawe first born yake wazukuru hawana kubenefita mitemo yako hurumende. Shaka tiri kutaura isusu zvehurumende kuti siyanai nenhaka yeuyu nemufi. Ndapedza chisingaimene. Tinotenda.